Deejay Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Yes, hello? Amai mari yakawanda inotongoshanda zvinomaona ndosaka nda kuti uye paWhatsApp WhatsApp ndochachesha ndizwaze holi zvinhu zvaMwari ndakakutaurira chokwadi shamwari yangu handiti hazviti zvokuti iwewe unotanga kubhuroka rega vanhu vazvirambire handiti aiwa ina handisi kubhuroka ini ndiri kutongobvunzawo mubvunzo inobvunzwa nevanhu vakawanda ndinzwaze holi vanhu vakazvirambira vega kuti hatidi handiti umwe anenge azvianzira ega kwatoti iwo bvaurambira zimbabwe isa iwo sati kana iwo usina mari ubvati zimbabwe isa haina chii haina mari haina mari kune vamwe vanhu vane mari dzokuti vanotoda zvinodiwa naMwari uri kunzwa here vekutangona kuti iwo totora $5 kunongomuna kona kuzotopledha kana 10,000 US uri kunzwa ende zvinhu izvi zvichichabudirira iwo nhangokati yeyeye iwo zviise muvanhu chete asi ndiri kutaura kuti Zimbabwe ichanaka nokuti vana tichabatana tichikontribhuta kwete zvatiri kuita zvomutungudzo une dzimwe nyika izvi tichabvuka munyika medu ka chavaka nyika yedu tiina vana munangagwa anatiendeyo achititungamirira uri kunzwa here inini chimbondinzwisisai mukoma wangu inini ndine right yekubvunza mubvunzo pane zvandendisiri kunzwisisa kuitira kuti vamwe vanhu vasingakwanisi kuzotaura nemi vanokwanisa kubvunza futi mubvunzo imimi ndo panga ndichibvunza paipai ende muri kuti hanzi Zimbabwe ichanaka ichitongwa nana Mnangagwa but yet ana Mnangagwa vane ropa ravanaro mumaoko waruma tine vanhu vegukura hundi vakafa pagukura hundi tina Itai Dzamara akatsakatika Itai Dzamara tine vanhu vakasungwa mujeri right now varimo ana maZimbabwe eshanduko vari kutochwa simply because vataura kuti vane nzara vari kuda kuti hurumende ichinje inakewo inzwa Deejay holi iwewo uri kuti mune vanhu inini hangu handidi kundiva zvasavanhu handati inini zvine politics mukati handiite sei hamusi kuziya inini ndiri kutaura zvandinoziva zvandakadzidziswa zvakanzi ndozvichanakisa nyika yani yeZimbabwe inini ndakutaura kuti inini kupolitics handiti hamuko asi mari iyi kana vanhu vachiti ndiri kuda kutoti inenge iri muhumwe mangu ini chandai ndichingoita ngotaura right ngatiitei mombe handiti ngatiitei so zvimwe zvacho ichoudzana senyika iri kuti muchizi ngatibatsira chii handiti tichitaura hakusi kuti zvezvitwa private zvezvitwa publicly handiti akaunti yedu sevana veZimbabwe tine mari yakati panguva ine handiti todaita sei tinobatsira nherera kana todaita sei tinotendera mavana vezvikoro zvese kana mainfomu handiti zviita tiri pamwe chete kwete kuti tichitukana kana kuti hawepo kwazonzi kwakazorwa inini ikoko handidi kunyepera saka the best way mukoma wangu madi ungotanga non-profit organization you collect donation from people and then mobatsira zvenyu vanhu Deejay holi iyi organization iyi handiti inoshanda munhu wese bhozi ndisu tiri muZimbabwe ndisu vana veZimbabwe handiti yes saka haidi kuti tinozoti anani organization zvinoita kuti vamwe vanhu vati hatidi kupinda ikuda kuti munhu wese ari munyika yeZimbabwe avawo something chaanokontribhuta hatizivi mari zvaanenge akatirongera kusirisa zvanditi ndikupanzwa iva hatizivi mari zvaanenge akatirongera pamwe mwana arikuna kutikomborera zvokutoti kumaamerican zvakuda kuti vanhu veZimbabwe tiri kudainobatsirana vakabatsana handiti yes right fana kuti totora ndipo tukana yeye ndona hangu panapa zvezvituka zvero zvamechizora zvimwe zvacho ofuti asi iwe tambobvunza Deejay holi ukasvika pamba penyu iwewo kana timba yenyu yakadonha nemujuru handiti
unotora mupini kumhanyira sabhu kuti seimba yangu yakadonha. Aiwa, ndinogadzirisa ndega. Kana unotora mupini kumhanyira anzani, kumhanyira kuti iwewe seimba yangu yakadonha uriwe sabhu, seimba yangu yakadonha kana kuti sepamba pangu pakabirwa uriwe sabhu, unozviita here? Aiwa, audaro. Unototora mari muhomwe mako wovaka. But inzwai manje mufananidzo wamandipa kayo wakafanana nekuti ini ndiri kurenda ndikaona window rapwanyika ndikaona door isiri kuvharika kana toilet isiri kuflasha I have a right kuenda kuna landlord. Ndozvatiri kutaura vana vemuZimbabwe kuti isusu tiri vana takafanana nemaroja. Mvura ikasabuda patepi tinoenda kuna baba vedu vekanzuru. Baba vekanzuru osvitsawo kumusuru kugovernment kusvika zvasvika kuna ana Munangagwa. Magetsi is the same thing. Isusu muZimbabwe hatisi maroja, tiri vana vemo. Kana munyika medu muine dambudziko tinokodzera kubatsirana nana baba vedu. Togadzira zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Mwana anorwa nababa anozoti anoshaya makomborero. Kana ana baba vacho vachiba mari yacho iyaya tinofanira kunge iri mari yevana vechikafu yechikafu. Alright, ndimbokubvunza rito naiwe DJ Holy. Yes. Kana iri riri zano raMwari rekuti nyika yedu ibudirire igare iite zvakanaka, iwe sewarwa naro? Handisi kurwa naro, ndiri kukweshena kubvunza kuitira vamwe vasingakwanisi kutaura nemi. Inzwa DJ Holy. Izvi hazvisi zvangu. Izvi ndezvaMwari, uri kunzwa? Inini handitori nosimba pazviri, uri kunzwa? Exactly. Ndinotongoudza vandakati udza vana vechinyi? VeZimbabwe. Vari kukaiwa asikanga aiwa mwakangu. Asi Mwari hadisimbe. Papa inini ndotoka kuti chiprofiti chakataurwa naMunangagwa chekuti nyika inovakwa nevayo. Ende poshuwa nezvandaiudzwa ndakatoona saka zvinhu zviri kulinga kaizvi. But mukuona ini pandiri kunetsana nemi. Mukada kuisa Munangagwa naMwari musame statement, musame sentence, ipapo hatiwirirane baba. Ndizvaze DJ Holy. DJ Holy. Ndiripo. Ndimbokubvunza here. Bvunza izvonyu mukoma wangu. Bhaibheri wakamboriverenga? Baba ndoverenga Bhaibheri every day. Ndinonamata every day makuseni nemanheru ndisati ndarara. Ndinonwa zvangu doro handirambe but ndinoverenga Bhaibheri. Ndimbokubvunza here. Bvunzai baba. Ko murumenzi Farao wanga ari muBhaibheri wakambomunzwa? Ndakamunzwa nezvake Farao. Ko murumenzi Mozisi muBhaibheri wakambomunzwa? Yes. Right, ko murumenzi Farao haana kuomeswa here mwoyo naMwari achida kuti Mozisi ukuru hwaMwari huoneke pana Mozisi. Aiwa, ndizvozvo chaizvo. Right, saka iwe uri kupikisei? Ini handisi kupikisa, ndoda clarity, ndoda kuti ndinzwe kuti zvamuri kutaura zviri kubva nekupi zvichienda nekupi so that my followers ari kuteerera achazoona vachazoshare vanenge vachinzwisisa kuti the interview was powerful. DJ Holy was asking valid questions and muprofita wedu akauya akataura zvakati nezvakati. DJ Holy. Yes baba. Akatopera kuti kaita mboza pa 50 randa. Zvazvinoita unozati chiwe. Takuwana neZimbabwe kuti aiwa vakomana kuti nyika yedu nziyanaka ngatizvipirei. Alright. Handiti? Ngatizvipirei asi zvatinoita mapoliticians akapinda mukati menyaya iyi vanonzwa kuda kubira vana veZimbabwe handiti? Yes. Nedzimwe nyika dzinoti vada kubira gozo redu kana Zimbabwe yakanyanya kutariswa handiti? Saka isusu tikazvita zvatinoita tinongoti ivo vanenge vatorimo vachiona kuti vana vari kuitea hatisi kuti tikurwa nemapoliticians kana ndezvinei tinoda kuti nyika yedu iziyanaka asi tinonakisa isusu vana venyika yedu isusu handiti? Yes. Tokondobvisa kana tikatoti vanhu munhu ari pabasa tingotendawo Mwari kuti Mwari muri kundikomborera nebasa randini handiti? Right, munokwanisa kungopledza kuti aini ndotenda hangu Mwari tichaisa maakaunti tichaisa akaunti akaunti yacho inenge ine munhu anomonita handiti? Right, zvakafanira kuti bhodhi ndikautaura ndakanzi ndinoshanda neCapitec neStandard Bank handiti? Right, kunoita akaunti handisi ndingevhura akaunti yacho kune munhu anenge ari kana kuti akaunti yacho inogona kunzi hamene wamunenge maparudza munoda imini otovhura akaunti iyoyo chechikontribhuta mari iyoyo tikaona tinenge ri mamari pamwe yatowanda handiti totenga zvinhu zvatinoda kutenga zvava tikagurupana kuti machechi ega ega ngaititengerana kuti bhasi handiti? Machechis vanhu akawanda ari kunamata ndimwari vari kunamata Mwari wacho akangotitarira ndowari vari kungonamata handiti?
saka togona kuti chechi yega ngaititengere pasi mabhazi aya anongozobatsira production yedu yemunyika medu inongobatsira zvemunyika medu kana chinzi nganotenga mishonga yemuzvipatara mari inenge yashandiswa nemabhazi aya inotenga mishonga yemuzvipatara nekuti vanhu tapati zvinonyadzisa sei kuti vanhu vemuzimbabwe vari kuzarumiri dzimwe nyika kutora mishonga asi kana tikati tine mabhazi edu anotitengera mishonga iri kuti tirapwa handiti zvakashata here hazvina kushata but hurumende yedu iri kumboiteiko ibasa rehurumende iroro Mwari anoziva zvaanozviitira Mwari anogona kutozovatemesa moyo kuti vataa vana vaenda mberi ka chirega tichivaratidza kuti aiva tinovakunda unozviziva here hai baba ndoona ngeti kushandisa Mwari pasiripo ino DJ Holy izvi ndangokazviramba ndiri kutaura iyo zvise kuvana vezimbabwe vauzive kuti vachati kudii asi ndezvaMwari azvisi zvangu wanzwa ndiri kuzviisa mukoma pato 1 ndakutoipedza kuigadzira imwe yapati yatakuita iyi but ndingotaura kuti izvo hazvina Mwari mukati izvo munofunga kuti kana ari Mwari ari kutaura nemi ari kukutuma achitaura kuti Mnangagwa akanaka Mnangagwa ndiye watichafamba naye kusvikira nyika yanaka hama dzaitaidza mara dzichizvinzwa izvozvozvo dzinozoda kumunamata here Mwari iyeye hama dzamadzibaba eshanduko enezvo madzibaba eshanduko vakarohwa vakatochwa uko nevamwe vanhu vese vakasungwa munofunga kuti vanofarira here Mwari wenyu iye wamuri kutaura ndo pandataura kuti kana muchitaura nezvaMnangagwa nezveZANU-PF musaise Mwari mukati because those people are evil kana takutoenda kumberi tichivaka eNew Zimbabwe we need a complete clean up ZANU-PF yobuda totangira ipapo DJ Holy yes mukoma wangu ndakuvhunza unozviziva here kuti Mwari haatumi munhu anoyemurwa nevanhu Mwari anoshandisa zvakazvidzika anotuma kamunhu kemhanga kanosoreka unozviziva here yes zvondoziva chaizvo asi kamunhu ikako kanotaura zvinhu zvinotozobatsira vanhu unozviziva here izvozvo hakusi kunyepa chaiko chaiko ichokwadi saka iwe unofunga kuti inini ndingangopenga here kungomuka from nowhere kwangotanga kutaura kuti vanozimbabwe ngatidai ndisina zvandinchidini but inini muri kuona pandiri kutaura plan yenyu inini handina kuona foundation yayo kuti iri kubva uku ichienda uku nekuti vanhu vakangotanga kuunganidza mari ka do you know kuti to plan or to start working kuvaka bridge kuita development ku any location or any village you need authorization from the government naiwe DJ Holy pasina mari iri mari yekukontributwa nevanhu handiti iwe toti nango murimi iwe uriwe nango chikanzi munonyanya kuti ZANU-PF yacho yakaoma ini nango handidi zvepolitics pandiri handiti ZANU-PF yakadhakwa inzwa woti maenda nemari yenyu moti pane bridge rakati vanobaba tiva kurivaka vakakurambidzai vanotiunzai mari yacho iende kukanzuru yozovaka jinimbi chaiyo chaipamba pake papasina kana road kudombo shava uko aida kuisisa road papasina road vakaramba mari yaifanira kuenda kukanzuru yozovaka road asunozeiwe DJ Holy uri kuona zvandiri kutaura izvi mukomongo une pekunyora here dhiti ranhasi hatikurekodha zvezviri online baba alright nyora pasi ndo zvichaita kuti Zimbabwe nyika yedu izodzi yadzokedzana because obvious government I know kuti government inenge ine mari handiti but government yedu ini ndakanapa kuzvitarisa deeply here and there apa mari chaiva havana mari vanhu vai ko mota vari kudzwana kupiwa mari dzavari kupa vanhu mota dzavari kutengera vanhu mota ma50,000 ma100,000 vane mari goridhe redu riri kucherwa munyika riri kuenda kupi inzwa DJ Holy matukirwa anoitwa vanhu vaya chaikutaura chokwadi matukirwa anoitwa vakomana vaya uri munhu ane mari chaikoka unokaka wabudisa kuti amanaka matukirwa andiri kuita bhita ndivake because tikatarisa vanhu vaya vanotukwa zvisingati pamachannels mune mchivatuka moti havazvinzwiri vakaoma moyo vakomana vaya vakasindimara moyo imhondi vakomana vaya havatomborina kana ke nevanhu even masupporters avo chaivo vanhu vanosupporta ZANU-PF havavade vakaoma moyo vane utsinye ko vanhu vari kupuwa mota ndevapa handika matop officials here vari padhuze nevanhu vane influence vanoteerwa nevanhu kumutokoti hedu ine handizivi hangu handisani nharo newe nekuti iwo ndonongochiona zvaunongochiona asi ndichandiri kuziva ndichoti zvakazi zvichamunakidza Zimbabwe kuti vanhu veZimbabwe tichapinda muhomwe handiti tokontribhuta
anoda kuita zvokurohwa nefuti kana zvokumhanyisa kana usina kuti unozoona wega kuti handina but zvichatozonakidza kumberi zvokuti ono muchata mauti unoti chivona izvi zvinhu zvitonaka nei zvinhu zvitonaka nei kozi nyika ingonaki newandi anoza handizvozvo nyika inonaka nemazuva saka munhu wese akakonzeresa kuti kana kuti mukadzi wega akaona kana kuti $3 paiwandira akamona kana $3 kuti akambofusoma mari kupleja kuti nyika yedu inaka handiti zvichatozita kuti nyika yedu totota iwo vachatozoona kuti vana vedu shuwa vari kuda kuti nyika yedu bhosi isi kutikaradza effort vana handiti kana baba vedu vanobva kuti vana muri kuda toona tokakatapuwa kana 10 million negovernment yedu kuti 10 million itaitoni handiti tiri pamwe chete pota tichiti yowe haizvo ndiri kutaura tichanetsana mugopopota tigodii asi zvichanakisa zimbabwe kukontribhuta nangu handidi kunyeba muchazongoona nemacomments mucomment section but vana vezimbabwe handifunga kuti vanomboita zvese izvozvo inzwa dj holi vana vezimbabwe vakutuka uri kunzwa asi mukutuka manje hamuna solution nemukurwa hamuna solution kugadzira zviri pachinyi zviripo uruna handakupa example yekuti toti wasvika pamba kwake pakapazwa handiti unomhanyira sabhuku here unotora mupingi nedemhere womhanyira sabhuku kuti vra shit man vakamushongo nokuti ndekuabirwe iyoni wokutunga sabhuku angarumba kwake handiti vazona zodini vozvafana muzimbabwe macho shamsham ukazivasa kuti oraiti nhambo zvikanzi nyika inobirwa ni dei nyika ichibirwa nemunhu 1 munhu 1 anopedza mere nyika ese vari kutopedza amen asi nangu ndiri kuona kuti kubva tikanyatso ine good way handiti ndiri kuti tikazviita ine good way but tikazviita tichida kuti asotopulike tikuita politics kana toda kuita kuti tiri kurwa hazvibudiriri asi tikazviita tiri mukubatana kuti right toda tiri pamwe chete hakunyepa chatu munoti zimbabwe inaki ndokubhejera ini bridge inonaka aiwa ndotenda mashoko ndicharisvisa kuvanhu rega ndimbodaira foni pane munhu ari kunifonera aya totaura tese ndosevha namba dzenyu tozotaura futi alright sharp maira basa mukoma